Hello guys, Mamuka say I hope you're having a wonderful day. Kumatima inika kwa muri muzora nasi tini nyedza tina zore gaiti betango pinda mukati yekutanga kuromba kwa baba vangu ndiri musikana ndinorara na baba iri nzira yemhiko yeurombwa wavo. Tete ndakazamawo kupinda mumba kanokwana kuita ka4 asi zvakakona. Ndaiti ndikarota baba vauya kuzoita bonde neni kuhope ndokupera kwaiita imba yangu. Ndakapedzisira ndazvisiya ini ndokugara pamusha, amai vakazoshaya ndokusara pamba ndina baba nevana vangu vatatu. Mumwe musi ndakarara ndakanzwa kuti ndaidanwa panze, ndakamuka ndokuenda ndikaona vari baba asi vainge vakapfeka hembe dzaidonha ropa. Ndakapindwa nekutya asi pavakanditarisa maziso ndakapindwa nemoto wakabuda mumuromo ndokufamba ndichienda kwavari. Mwedzi wakanga wakachena ndokubatwa nababa tikapinda musango riri padhuze nemusha. Baba vakabatidza moto vakatanga kukanda misoro yevanhu vakafa kare. Pamusoro iyi paiva nevamai vangu uchiri kutobuda ropa. Vaingofambisa malips avo kuratidza kunge munhu ane chaari kutaura. Nayo musoro iyi yakatsva kusvika yaita dota. Baba vakaunganidza dota vakati tidzokere kumba kwatakasvika tichiita bonde mubedroom. Ini ndaifunga kuti ihope asi ndakavhunduka kuseni ndichimuka ndakarara pachesi yababa pabhedhi yavo pamwe tese tisina kupfeka. Baba vakanditi ukaudza anyone including masiblings ako zvawakaona manheru unotevera amai vako kumakuva. Ndakatanga kuita mukadzi wababa tete nanhasi ndiri mukadzi wababa. Baba vangu vakaromba, vanouraya, kana vauraya tete vanoti munhu avigwa tine mushonga watinokanda paguva, musoro wemushakabvu wobuda, totaura, toenda nawo kumba, touisa pasi pemubhedha watinorara. Then after mwedzi yakatarwa tinoupisa woita dota, iro ratinosanganisa kuita zvatinenge tichida kuti munhu angawana munyama kushaya mbereko kana zvirwere. Tinongofuridzira dota iri munhu otanga kutambura. Baba vangu havana pfuma yavanayo kana mombe kana mbudzi hatina, asi munhu anengori nemwoyo wakaoma. Vana vaamai vangu vari kutambura kwese kwavari havana chinobatika, togara takavaitira mhiko. Ende ivo havatozivi kuti ndorara nababa, ende baba vanoti vachirara neni ndinoita sendinorara nevarume 10 nguva imwe chete, ndinosara ndakaneta. Baba vanotora kana 2 hours vachiita bonde. Baba vave nemakore 17, 9, 30 asi kana vasvika panguva yebonde vanoita semwana mudiki chose. Baba vakabhejera kuti munhu anofa nhasi havatambise. Vane huku yavo iri mudanga yavanoti vakadenwa nemunhu muraini vakada havo kumupfudza vanoti huku iyi ikandire zai. Yakandira zai kudaro vanotora tsono vobaya zai iri, munhu haarividze, ngoma inorira kubatidzirwa moto akuchema. Ndibatsirewo tete ndibve mumaoko ababa, ndinotya kuudza vehukama nekuti ndinourayiwa nababa. Zvakaoma ndizvo zviri kusanganikwa nevamwe vana izvi. Mhuri yeZimbabwe sisi vari kuti vari kukumbira rubatsiro nokuti baba vavo vari deadly. Saka hamene kuti vangabatsirwawo nani. Kana pane anoziva anyone anogona kuvabatsira tongosiyawo comments because it looks like this is deep. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete? Ndiri mudzimai akanoromba kuMozambique achidzoka pamusha zvinhu zvese zvikatanga kuita yese kubva kumombe. Tete ndiri mudzimai anogara kuKaroi, ndinoita basa rekunohodha kuMozambique ndichidirisa nezvirimwa. Tete chiitiko chakaitika, ndakati ndaenda kuMozambique last month nefriend yangu, takaenda kun'anga. Sekuru ava ndivo vaibatsira friend yangu kubva kare. Asi ini ndaitoziva kuti friend yangu inoita zvemushonga, ini ndaiita hangu asi kwete zvekudaro. Ndakazoita imwe staff yakanetsa kupera even paXmas handina kumbotengesa hembe zvekudaro. Ndipo pandakasekwa nefriend yangu kuti zvichibva nekuenda kun'anga dzako dzinodzidzira basa. Akanditi kana ndichida patinodzokera kuMozambique taenda kuna sekuru vanomubatsira ndonopiwa mushonga. Ndakati ndaenda kuMozambique ndakapiwa mushonga asi ndakanzi ndichisvika ndifanire kumhoresa kana ani zvake kusvika ndaita bonde nemurume wangu. Ndakadzoka
tikazosvika makuseni kumusha. Zvinoita Saturn, ndakasvika vatezvara vangu vari kumba vainge vakatomuka zvekuti paive pasina way yekurega kuamhorosa. Ndakasvika ndikavabvunza upenyu, ndichipedza chete ndipo pakatanga madhirama pamba. Zvakatanga sechinhu chidiki, so maplates akatanga kugodona pasherufu tete. Ini pekutanga handina kufungira zvasekuru vakandipa mushonga. Takamuka makuseni ndikaona pasherufu pasisina kana plate 1. Zvinhu zvakatanga kushayika pamba kubva kumapadza ekurima kusvika kumombe. Takanoita police report tichiti mbavha pamwe, asi ndakazotanga kugaya kuti maybe mushonga wasekuru vaya nekuti ndakatyora miko. Pamba pakatanga kuita noise isinganzwisisiki manheru tete. Iye zvino zvinhu zvinenge zvichifamba hanze. Mushopu medu makamuka makadyiwa chikafu chatotengesa, mazambiya andinotengesa akarumwa. Tete, vanhu vakazoti vatanga kufa, ndizvo zvaita ndiuye pano mumhuri mangu mukufiwa tete, funeral after funeral. Kune imwe nhamo tichienda kune imwe. Tete, ndakaudza friend yangu akati tifonere sekuru kuti chingava chii. Ndipo pavakandiudza kuti ndakatyora miko kuti zvese izvi zvimire panoda 10,000 US kuti vadzikamise zviri kuitika pamwe nekudzosa mombe dzakatsakatika. Asi tete, chinorwadza n'anga idzi, ukatyora mhiko unoita sewatadza usingaiti. Handina kana zuda randakaitiswa nen'anga iyi, asi iyo inoita mari nene. Handina kana mari, even ndikava nayo mari haikwani 10,000 kuti ndinopa kule ava tete. Hapasi kupera 2 weeks munhu ari kufa mumhuri kwangu. Murume haasi kundifungira, ari kutonetseka nawo kuti chii chiri kuitika pamba pedu. Ndiani ari kutumira zvidhoma kuti zvitidai. Tete, ndokumbirawo anogona kuita back to sender. Bedwe, hatigoni here kungotengesa tisingabati mushonga, kungonotengesawo tongodzidza kuita patience, because apa ndikutoona kuti tori trend kuti kana munhu achitengesa ningani zvaakabata. Is it not possible to just sell your stuff and be patient? Mumabusiness munosanganikwa nezvinhu zvakawanda, but is it not possible kuti tingowanhu vangori pure, vanhu vari pure, ndakuti pure. Is it not possible? Ngatingodzidza yangoita vanhu vari pure bedwe. Zvakaoma. Anyway, regai tipinde munyaya inotevera. Mamuka sei nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakachata 2024 muna December, muchato wange wakanaka fani. Ndaive ndakazvibata kusvika mu28 years ndakachata. Murume wangu mugiant uchimuona, very handsome. Problem yakatanga tachata takaendeswa kunoiswa kuhoneymoon. After muchato wacho manheru acho shasha yakanogeza akauya akapfeka maPJ kubva kubathroom. Ndokuuya akandipa kiss hanzi good night. Handina hangu kuti wari nazvo. Ndaiti maybe kunita nemuchato nekuti pakatambwa. Next day takabuda kuseni kuma10 cause takaenda one day chete. Takaenda kumba kwavo ndikanoita chorora. Saka since panga pane vanhu, shasha yakanorara kune vamwe vayo. Ini nana tete tikarara muspare room. But room yekuti tirare yaivepo. But hatina kuzviisa musoro. Then takumba kwedu munhu kunogeza oga uye akapfeka kare. Saka ndakati handidi kuendera munhu kumberi. Saka sahu wangu akafona achindidena achibvunza kuti zvanga zviri sei, zvairwadza here, munongozivawo nasawe. Ndopandakamuti hatisati taita chinhu. Zvikanzi maybe akunyara. Imbomutanga iwewe. Ini okay. Hepano usiku ndikati ndikise umwe wangu zvikanzi good night baby. Ndopandakatanga kuita worried ndikati chii chaizvo. Asi hachandidi kani anoshandisa mushonga. Ndakafunga nyaya dzandomboverenga, so kuseni shasha yakanogeza kuti ende kubasa. Saka ndakateera kubathi ndikanosvikuvhura dhoo shasha ichigeza cause dhoo racho harikii. Ukapusha nesimba rinovhurika. Ndakanoona katoya kunge mwana mucheche zvamunoti dora achitomboguma zviri nani. Munhu akangonyara. Ndakangoita sendisina chandaona ndokupinda ndikaita weti yangu ndikabuda. Munhu kwakuuya apedza kugeza ndokubvisa hembe dzese pamberi pangu. Hanziona ndozvandiri. Ndosaka ndaiedza kutiza sorry, ndaitya kuramba. Saka ndisina kutaura, unopera simba. Hapana kana pekubatako, kana pamusuwo hakasviki kutaura kuno ndichiri virgin. Apa tanga tane gore tidanana. Hama dzake nedzangu vanongobvunza kuti how far, mwana hapana kana anoziva zvaari. Ndakamutiudza mai vako hadi, baba vake ndidii.
Alright, saka nyaya iripo ndeyekuti kumen's clinic I'm sure kune zvinogona kuitika panengori nyaya yehormonal imbalance. Handiti kukura kunokonzerwa development iyo inoitwa nemahormones. Mafungiro angu ndofunga kuti vakaenda kuclinic, men's clinic, zvanogona kuwana rubatsiro because handi munoziva kuti pane varume vari kuchinja kuita vakadzi vanenge vasina kana zama asi anomwa mapiritsi mazamu okura. Saka I believe kuti ingori dambudziko rinogona kugadzirika iri vakangoenda kumen's clinic zvinogona kugadzirika. Vedu veHide Me varipo here vakamborara nabamudiki vedu veHide Me varipo here vakamborara nabamune young brother yaHabi? Muripo here? Ini ndinogara nema in-law plaza nabamudiki 2. Habi ndiye mukuru, anouya kumba once a month, anoshandira out. So ndaigara kutamba nabamudiki vanotevera Habi chikudu. So rimwe zuva tichitamba ndakavaguma pamuzinda ndikanzwa hezvo mune Benz kwete Honda Fit. Ndobva vati maiguroka, ndobva vasikondimbundira vachibata mazamu usiku. Ndobva vapinda murumu mangu vakati honai, vachindiratidza Benz yavo. Ndobva taita bonde. Ndaidawo takarara tose usiku hwese takaramba tichiita. Brother yavo ikauya akutoita jealous, achingoenda ndobva ndarara nawo. Manje ndave nepamuviri. Vamudiki vari kuti iropa rimwe chete vari kuita everyday. Hanzi chero DNA inongoti mwana ndewenyu baba. Vari kuramba kuti timbomira. Mimba yatova ne3 months. Habi anoziva hake zvemimba. Ndodii. Kwai nyaya iripo ndeyekuti Adam naEvha vaisafanira kupatsana. Pavakangopatsana matambudziko akabva apinda, Satani akabva awana chance. Zvinova zvinhu zvakadii zvisina kunaka. Dambudziko ripo. Musi wandakambotaura, remember musi wandakataura ndichiti varume vanoenda kuUK vose vakadzi kana kuti mukadzi anoenda murume osara. Ipapo handipo pakuguisanisa, handipo pakuita nyaya yejenda wati handisi kugwa, handiti. Ipapo pakuti umwe anoenda umwe osara, ndipo panobva pakritika matrabura. Zvino mudzimai handizivi kuti musikana muhombe sei vakangogumiwawo plus vachangorogwa, saka vanenge vane energy yakawanda vanonyatsokuzviwa. Zvino vakuchivata nabamunini. Handimuona kuti iri dambudziko here, nekuti bamunini one day vachabahwa. Kana pakabahwa pachachohwa munhu apa, mungu zvandaura, hazvizofambi zvakanaka izvi. We need to think before we act. Repercussions, what is going to happen kana kuri kuti zvinhu zvichatora wrong turn. Hazvizofambi zvakanaka, hazvibudi zvakanaka. Izvo kuda kuti zvivhagwe, zvakadoitika zvikakanganisika sika zvinoguma. Imimi kana muchitogona mainini endai mugara nemurume wenyu kubasa, muavoide matraburi, because handimuona kuti chero bamunini vakazoda kuroora pakutokritika maproblems akawandisa. Imi zvakaoma. Please pause for me. Ndichitanga kugara naHabi ainge aine girlfriend yaaive nayo. Mukadzi aitomboya achitobika. Ini pandaisungirwa ndichisvika zvinhu zvake zvirimo nemapensi chaiwo. Ndakasvika pakusungunuka vari vese, ndichitombovaona vachifamba vese muraini. Ndaigara ndichema everyday. Munhu ndanga ndisisade hangu, asi chaita kuti ndirambe ndiripo ndechekuti ndaisada kuenda kunogara kumusha kune maparents. Ndaingoti kana mwana ati kurei ndichaenda hangu ndonotsvaka basa. Ndakazosununguka ndikabva pedyo nehama dzake, iye akatevera, airamba kusiwa. Akatanga kushandira chindozotiza ndoenda kwasingazivi. Mukushanda imomo akazotangawo kuchinja plus kusimbisawo nehama dzake, asi chokwadi rudo ndanga ndisisina naye. Girlfriend iya ndakatomboiona achibuda mune imwe nyanga pandaenda kuhama dzangu. Ndikamuudza, iye haana kuzvibvuma. To cut the long story short, Habi akazochinja, akatanga kunamata, akakumbira uregero. Feelings akaita achidzokawo mbijana. Now the problem is, ndaona machats futi, iko zvino vari kutaura negirlfriend iya futi, achitonzi sei usina kundiita happy birthday. Ini ndopa ndiri kumuti, muri kutaura naye chii, imi yazozva zvakaitika. Habi wacho akutotanga kuti handina kuvengana naye iwe, saka hatiregi kutaura. Vanhu we, zvakanaka werezvo. Munhu haazokonzera mafeelings angu zvake chete ndozvaari kuda. Saka nyaya iripo apa ndeyekuti vari kuti ivo kubva zvavakarogwa, murume aingoita zvegirlfriend yake, kusvika ivo vasisina kana mafeelings nemurume uyu. Murume ndokubva atanga kuchinja, ivo vakatangawo kudi mafeelings akatanga kudzokawo. They were working on their marriage. Asi panje dambudziko ndiripo ndeyekuti musikana uya akudzoka futi mupicture. Hanzi dzakambomwa dzose muna Save, asi vanga vataurawo kuti murume adi achinja. Ndisati ndakangamwa, regai tiverenge imwe nyaya ndanga ndadokangamwa.
hanzi I live in Pretoria Mamelodi ndokumbirawo rubatsiro zvino hazvina kundimirira musha. Murume wangu akapererwa nebasa muna 2023 January until now hasati awana rimwe. Neni wacho ndanga ndiri kucollege I couldn't finish due to financial problems. Izvezvi ndine mwana we're failing to provide for him. Apa ndikutsvaka anyway anokwanisa kundibatsira kuti ndikwanise kutengera mwana chikafu nemapampers and I'm willing to work any kind of job, even kuachira vanhu hembe or being a housekeeper, a house helper, any help that you can assist me with. I would really appreciate. Vanhu vari kuPretoria Mamelodi, anyone who's in Pretoria kana kunana Centurion, mama vari kukumbirawo mari yemapampa chaiwo vasikana. Even vari kuti she's willing to do any job. Saka kana kuri kuti you know anyone ane piecework kana kuti vanogona kuvabatsirawo nehembe dzemwana, tokumbura kuti mungavabatsirawo. And abvunza kuti mwana ane mwedzi mungani svika ane 1 year 4 months. Saka this is a baby, he really needs the diapers. Regai tione kuti tingavabatsirawo seiwo panyaya yemadhaipa. Mapampa as a mother we all know, guys, if you have any clothes, hembe, chikafu, what I like about it, she's willing kushanda any basa. Saka ndokumbura kuti kana pane anyone ari kuPretoria who wants help or wants to give a piece of takuenda pa weekend munongova monitawo mona kuti zvingashandisawo sei. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera iri kuti please post for me. Ndokumbirawo kubatsirwa zvimwe ndini ndiri wrong. Murume wangu akandihura nemukadzi weshamwari yake for 2 years. Vanga vasawande vakungosvika pachina. Mukadzi wacho akadzikana akusvika pamba achiti kumurume wangu tora mwana wako ugara naye. Panga patwa nemwana. Saka mukadzi ari kuti mwana ndiyo murume wangu, zvisinei ndakazvigamuchira. Asi chinondibhowa izvezvi ndechekuti murume wangu kana achita chipambe handirespect semudzimai wemumba, anoitira pameso angu. Uye murume wangu munhu uya ane kaubhuli, nyangwe achirara neni mubedroom hatina time romance, anoti ndinyengewo. Ini ndindofanira kuenda pamusoro pake ndoita zvese kusvikira apedza ake. Mangwana ndizvo futi. Murume wangu hana rudo mumba, pese anoshandisa hasha zvekuti akatadza unototya kana kumubvunza. Apa tine vana 3 tiri tese. But chinondirwadza murume wangu handioni samai vemumba. Any advice or dzidziso veduwe thanks kune vachabatsira. Saka mama varongoti vane marital problems ekuti murume asi munhu ari faithful. Chekutanga. Chechipiri ndechekuti murume wacho nafuti panyaya yebonde anoti uya undinyenge. Vongodi paya mai vaya ndo vakuchinonyenga murume, voenda pamusoro vochinyenga murume every day. Vanoita nekunyenga murume. Ndonya iripo. Ende chinonyanya kugwadza ndechekuti murume havapi respect. Doesn't respect her, anoitira chihure pamberi. I've seen relationships like that. Ekuti hapanenge pasina kana maboundary. Murume hambora hanyari harespect mukadzi wake, haatyi mukadzi wake, anongoita zvaanoda because ndiye murume. Uya mukadzi anenge achingoitwa kunge chikorobho. Veduwe zvakanakawo here veduwe kuti chibatane zvakadaro. Ini handidi kukomenda ndichiti varume kana kuti vakadzi aiwa, but muwanano let's just learn to respect each other because hatingakurambidzeka. Problem iripo ndeyekuti hatingakuti regai chipambi because chero tikati regai hamuregi. Asiwo I think it's just nice kungorespecta mungoza maboundary. Mai vekumba inguva pai nzvimbo yavo. Kana muchita madhiri enyu muitawo madhiri enyu, but make sure you respect mwana wevanhu. Handiti mune vana 3 vose mai and she's not going anywhere. Varitotaura kuti aiwa inini I'm here to stay. Asi murume wangu angondirespecta. Unonouya negirlfriend uyakumba all this drama iwo akangotarisa pedweka zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Hanzi ndiri mukadzi ndine makore 25. Ndakaenda kuSA 6 years ago ndikasvikoshanda sehousemate. Ndakabva ndadana naboss wangu. This man is a Zimbabwean like me, but mukadzi wacho musasku vakatoita muchato. Ndakabata mimba. Mukadzi wacho akazviziva kuti murume wake ndiye muridzi wemimba, akandidzinga. In fact akatotidzinga tese. Tikatsvaka imba yekulodya tese nemurume tikabuda. Just because murume ndiye ane mari, mukadzi akatevera akatora murume wake. Ndakasara ndega, murume achiuya zvekubira-bira. Ndakazoita course yangu yebaking ndine mimba yangu. After ndapona ndakatsvaka basa, ndikatanga kushanda, ndakabata futi imwe mimba, ndikaita vana vangu 2. Gore mwana. Mai guru vakazviziva kuti ndaita mwana, vakanditevera.
vakati vanoda kundiisa pfuti. Ndakadzoka kumusha ndikaenda pamba pavamwene, ndo pandiri izvezvi, ndikakumbira murume mari yekutanga business akandipa. Ndakatanga kabusiness kangu kebaking, but now ndava nemacustomers angu obo. Ndatova nevashandi 4 muna December. Murume anga ari pano akaona zvandiri kuita akatoshamisika. Now akundikumbira mari yekuti awedzere kubhadhara bhondi, achiti zvinhu hazvisi kubhalansa, imba yari kugara ndeyekutenga nebhondi. Kumubatsira ndoda sababa vevana vangu, but problem munhu ari kugara imba iyo ndimai guru, and she threatened kundisa futi ndikatsika kumbo muSouth Africa. Ndingamupa here mari murume wangu, cause vamwene vari kuti kana uinayo vapewo. Alright. From the word go, my sister vakaenda kunoshanda, vashanda ndokubva vadana nawo zvenabosi vavo, vakanga vane bosi vanga vane mukadzi wavo nemba yavo, zvese zvakarongeka. Ndokubva vabata mimba ndokubva boss lady vavadzinga. She was not wrong. Vanhu vangu toita sawo chihure pai pamba pawe ipapo, andobva vadzingwa basa paya. Saka toda kuona number 1 kuti ivo vakakanganisa zvepakutora murume womunhu, ndobva vadzingwa paya. Number 2, alright, vadzingwa ndobva vanogara kumusha, which is okay, vakanogara kumusha navamwene. Ivo mabrother edu kana vanoda kuroora vakadzi muSouth Africa, ezvo kana maroora vakadzi kuSouth Africa mozoona kumusha mati takuda futi ameno zvinhu zvacho. Saka anyway, imba yebhondi vari kuti baba vari kukuda mari kuti vabhadhare bhondi. Saka achimbotaura nyaya yebhondi. Alright, handizivi zvakawanda, I don't have much information, but since tanzi mukadzi muSouth African, saka maybe bond rakaapulwa nani nemuSouth African. Saka zvira kuti mainini mukabhadhara bondi muri kungobatsira murume wenyu kubhadhara bondi, kuti muri kungobatsira murume wekubhadhara bondi, but basically you never stay in that house because the owner is the South African lady. In most cases varume ndivo vanokurumidza kufa. Saka kana tongoti vafa baba, imba ndiya maiguru, saka basically muri kutengera maiguru imba. Yes, I know you love baba vevana venyu, but maybe itai zvei kumba kwenyu, mind your own business and live a very peaceful life. Because after that unozoona kuti imba wakatobatsira kubhadhara, utozoona kuti iwe hapana chako, and hapana kuti chaka. The reality is you found these people married, the house belongs to the wife, that's it. Mind your own business and live a peaceful life. Amen. Reketone tine dzimwe renyaya apa dzandasiya. Inotera ndiyasisi vari kuti vakafa bva vaenda kugehena. When it comes to this, whatever is going to be said in this story, it's not what I believe in. Okay. Ete makasimba here, ini zita rangu ndinonzi Tracy. Ndinoda kutsanangura nyaya yangu yakamboitika kwandiri gore ratabva iri. Ndaifambidzana nemumwe mukomana ainzi Chris. Mazuva ekutanga relationship yangu naChris aiwa yaiva mutserendende, mvura yeguyu, zvaimeka sense. Asi ndakatanga kuona kuti pane zviri kuitika kwaari. Hachabatiki, ava nemaexcuse hobo. Chero time anga asisina, achinyepera kuti basa ainge akagarwa bhamba. Asi ini hangu deep down ndaiziva kuti pane iri kutambika, anenge angava neside chick, ini ndanga ndiri side chick. Amen. Asi chandainge ndapika is I was not going without a fight. Zviye zvekunzi usatsvake makudo mugomo vatete ndezvenema unenge usati wapindwa knee deep. Ini ndaive ndanyura zvese nemakumbo, saka ini ndaizodzifambira nyaya dzacho. Saka ndakaronga kuti ndaizoita surprise visit kumba kwaChris. Handiti ndaikuziva here kumba kwacho, plus ndaimboenda here and there. Chris ainge ati hako aenda kufield nebasa, still chero akati hako hapana chainditadzisa kusvika kwa. Handiti landlord vaindiziva here, plus ndaiva Mrs. in waiting. Ndakapfeka chiweekend bag, ndaida kumbozorora kugara kumba kwangu kwandairoja. Plus ndaiziva kuti area yaigara Chris magetsi aisaenda, vaigara pedyo nehospital, saka magetsi aisaenda. Ndinoyo tande nenzira ndakananga kwa Future Bay wami. Ndakasvika frat door rakangovharwa risina kukiwa. Ndiye zvangu goni bengeno. Kuda Chris anga auya kuzopfeka zvinhu zvekuendesa kufield. Ndaifamba kastep kane confidence ko hapana kuona ndayo ndisingazivi mumba make. Chero mapete mumba make ainge akutodisa. Ndiye bude mukitchen, mulaunji, pindikiti mubedroom. Unoona Chris ari business shamwari yangu Aida. Nenyaya yekuti vaive busy havana kunge vanzwa kupinda kwangu. Tete unohwa mweya wako kubuda mbichana. Ndakangonzwa kuti Chris naive Aida shuwa mungandidaro. Tete ndaichoita confide muna Aida about my insecurities angu. Iye Aida achita hwenyoka inoruma ichifuridzira. Zviri sikukuviri chayo.
ndakatanga kuona rima tete richiti tiba kufesi kwangu, ndikanzwa makumbo angu akushaya simba, ndikatanga kuona zviri blade kuita sekuti oxygen haisasvika kumusoro. Ndakangoerekana ndava pafloor tete. Zvakaitika mushure macho handicharangariri, sokuti ndinotendera ndichimuka ndiri muimba inotonhorera maive nemwe mitumbi yanga yachando. Mochari attendant akavhunduka sokuti zvaiva zvinhu zviri rare kuti munhu ari declared dead odzoka kuvapenyu. Vanhu vakashamisika vachindiona ndiri mupenyu ndichitaura. Even mahospital records angu aindideclare ndafa. Tete, vanhu vakada kuziva kuti zvii zvaitika pandanga ndiri lying instead. Tete, mweya wangu wakatanga kuflota uchisumuka uchipinda muspace. Ndaiona body yangu yasara yakavata pasi. Mweya uchisumuka uchienda. Ndakaona tete zvinotyisa, zvinokatyamadza uye zvichisuvisa at the same time. Tete, gehena ririko, hell is real. Hazvisi zvemufirimu chete kana zvemabhuku. Ndakaonawo mweya iri mugomba rinobvira moto usingaperi ichichema nekubowa kuti dai vanga vapiwa second chance vaizogadzirira pavainge vachitadza. Ndakaona madhimoni achichatomenti mweya yevanhu uye gomba racho rine moto unobvira uchipisa zvisingatsanangurika. Mweya imwe yanga iri over 500 years zvichinzi yakamirira zuva rokutongwa. Yes, tete, imagine uchitsva every day for 500 years. Ndakaonawo mamwe ma-religious leaders ainyengedza vanhu panyika vakatopfekawo marokwe avo ekuchechi vachinzi mutongo wavo uri double, sokuti vaiziva zvavaiita zviri deliberate vachipandutsa mweya yevanhu. Tete, zvaisuvisa prominent members dzainetsa panyika dzaivepo. Mweya wangu wakava nekushungurudzika kwakanyanya. Ndakaonawo paradiso ririko zvakare. Mweya yevana vose vari aborted nevana vakafa vasina mhaka vari kuparadiso. Ngata murauro wakabetsera vasina vaive vawana zororo nekusingaperi. Tete, ndakaona nyika yakanaka yenzi vakatendeka ndivo yavaizonogara. Encounter iyi yaiva brief tete, kana ndichikufungidzira I think 2 hours chaidzo ndiri declared dead tete. Ndakazoona spirit yangu yakudzokera kune body yangu ndikaita kukakanuka kwakaita kuvhunduka ndichimuka. Mochari attendant akauya nevamwe vakandiona ndatogara zvangu. Ndakaziva kuti vamwe vaive mafiriji vaizoenda either paradise or hell. Ameno, ndakaitwa willed kubva mumochari kusvika kuward sokuti vana chiremba vaida kuona kuti mavital organs angu ari kushanda zvakanaka here uye chando chemufiriji chainge chisina kundiaffecta here. Mucorridor macho mandaipfuura namo, manesi nevamwe ma-outpatients vaingozvidzvokora zviya zvokuti hameno. Kumba kwaitova nenhamo, hama dzatoungana. Imagine tete uchisvika pari kunzi parufu rwako iwe uri mupenyu. Vanhu vakatiza, vashoma vane zvivindi ndivo vakamira kuda kunzwa kuti chii chainge chatora nzvimbo. Ndakatsanangura nemo vamwe vafundisi vaida clout neattention vakazama kuda kuzviassociata neni, hands we are fighting with you muspirit. It was not a time for you. Ndaiziva zvangu kuti aiva manyepo, asi time yekukorekta manyepo ndiyo yandainge ndisina zvangu. Ndainge ndakutoda kugadzirisa afterlife yangu. Zvandainge ndaona zvainge zvandiita kuti ndide kuchinja ramiriro andaita. Aida naChris pavakandiona ndakangoti they were free to continue. Chris akada kumbozama kunyengera asi ndainge ndatoura moyo nechekara. Hanzi here Aida was just a fling janjani. Kwete ka bamunini, we don't play like that. Ndiri kuzama kurarama upenyu wakarurama tete. Handisi kuti handitadzi kwete, asi chandiri kuramba kuitwa nevanhu, kuva hero worship nevanhu. Ndingori mutadzi akawandirwa nyasha naJehovha. Handidi kuitwa celebrity or internet sensation, handipo pakutsvaka mbiri. Alright, so this is her experience. She says vakaenda kuGehenna vakaona. I just wanted to say Gehenna is the earth according to the Bible, but chandoza ndichikuti Jesu achava zviri official, meso ose achamuona. Then after that vakashata vachasara pano pasi, vakanaka voenda kudenga. Then after that pano vachabva vatsva. Saka for now I don't know kuti place ino Gehenna iri kupi, because ndoziva kuti Gehenna riri pano pasi, ndo zvandinoziva. Handisi kuti zvavari kutaura zviri wrong, but that is what I know. Hey, nasi zvakaoma mwana anaenda kuchikoro saka tiri kushanda tese. Okay, I'm coming. Anyway, guys, ndipo paperera episode yedu yemuzuva ranhasi. I wish you all the best. Muve nezuva rakanaka, mushande zvakanaka kumabasa muchigadzira weekend. Hoza mbela vhiki, hoza Friday, hambani liopumula vagiti. Iniwo, hey, handidi hangu kupromisa asi I pray kuti
neSaturday neSunday tigone kuposta if it's possible tigare togara tangozvirekodha tongozviisa because Saturday neSunday kati timboenda kunogadzira mainfomu tomboenda kuchechi tozogadzira mainfomu togadzira malunchbox zvikoro zviri kuvhagwa. Hey, Mwari makanaka Jesu. Asi still, weekend is for resting. Anyway, I'm also preparing for my birthday. Guys, to those who are still interested in the Mother's Day event, I know there are a lot of people who are interested. But I'm not, Msati uzanyazi Mother's Day. If you are still interested, it's fine. You can click off. Team Rangu, Team Joburg. We are so excited about the Mother's Day event. The problem that we have is that venue yatanga tawana ya kuprotia hotel varukuti we have to be in a private room. Saka private room, you know, to go church up to 12. Then you will clean up 1 hour from 12 to 1 is to Zangana 2. So meaning to say lunch hour in 2 to 4. Meaning to say we only have 2 hours. But in those out zimaite doubt tisanga ne mombo to goma picture mombo di. Saka I think we have to find another venue. But as soon as tata gadzara flyer but takutoregedza pamsa penye venue. Saka as soon as we find a venue, we'll be back with the poster. Let's RSVP so that I see kuti TikTok, you guys. Okay, I see kuti TikTok irikusumuka guys vanhu vari TikTok muri kuti toda kuenda. It's just that ku TikTok I'm not the one who's posting this, someone who posts on my behalf. So in most cases I don't get to see the comments, but pandinowanira time ndo yandozoverenga ma comments. I'm like, guys, I'm so excited to be meeting you. Mimi. All right. Thank you guys for watching. Muendezwa rakanaka. Ndichadzoka as soon as tava nefenyu. All right. Bye bye.